wedu. Tataura nyaya yema-t-shirts, tataura nenyaya yemashini, yema-flyers, nema-newspaper. But pane culture yatakazama kuunza mumusangano yandakaisa ini sapresident, asi hamuna kuiona kuti ndiri kuiisa zvangu. Inyaya yedemocracy. Democracy mukati memusangano. The MDC is the only party yekuti unotaura zvisingadi president tisingakudzingi. Unotaura zvaunofunga zvaunoda usingadzingwe. Zvamunondiita zviya ukaenda unoita kuna Chamisa Tuoni kuti unorasa 5 minutes. Enda unoita kuna Mnangagwa kuti unoita 5 minutes here. Why we are allowing people to talk, why we are allowing people to be free is we are practicing to rule Zimbabwe. We are practicing to put democracy in Zimbabwe. Tozvinzwa hedu zvamune muchitaura muchinyomba muchidini toti mari muvaregere nekuti havazivi zvavari kuita navanhu ava. Tiri kutazama kunza internal democracy. Ndisu political party chete muZimbabwe yese yaita congress yayo. Tiri kuenda kucongress manje date racho manje, maybe this week tiri kukupai date racho. Vari kuda congress yacho taakuwapa congress yavo vari kuda vacho. Saka tichaenda kunoita congress yedu, ordinary congress yedu. In a space of 2 years taakuita macongress yedu 2. Mamwe mapolitical party hasina kumbozwa nechinonzi congress. But isusu tiri kuteedzera mutemo wedu. Tikateedzera mutemo weparty mudiki, zvinoreva kuti tinoteedzera mutemo wehurumende kana taa government. Ndo zviri kuita kuti nyika dzekunze dzitange kutaura kuti we must, kwanzi nema-Americans, we must pay attention to this Mwonzora guy. Vakundirevawo nekachirungu paya. So musazvishora zvenyu. But kune vasingazozivi kuti democracy yacho chii. Anofunga kuti tikati freedom taakuti nyomba vamwe, tikati freedom tukirira, tikati freedom maakunonyorera tsamba madzimai edu, mai Mwonzora zvakazoti baba wakazodai. Ndizvowo here manje. Iyo inonzi haisisi democracy yaabuse. Ndaona umwe anyora chimwezve nhasi, zvikazodai kukanganisa democracy. But tiri kuzviziva kuti vanenge vakatumwa. Zvino vabereki, hanzi Jesu akangwaramanika Jesu. Saka Jesu aiti akakurapa maziso usisaoni paya, obva akuisa madhaka paya, obva aita zvaanoita, obva atienda unogeza. Paunopedza kugeza maziso aya wona waakuona. Jesu aibva ati kumunhu iyeye usanoudza vanhu. Aizviziva mwana waMwari kuti ukaudza munhu wenyama kuti usanoudza vanhu ndokuti zvifambe. Mbiri yaJesu Kristu yakabva yafamba kuti anorapa mwana waMwari uyu. Asi nhasi saka zvada kuudzaiwo nhasi, musaudza vanhu. Handiti muri kuona kuti machechi aunza petition kuparliament, macivil society aunza petition kuparliament. Saka zvinogona kuitika munyika muno ndezvekuti speaker weparliament wanogona kuti komiti yeparliament itenderere munyika ichibvunza vanhu, munoda dialogue here, munoda dialogue here, munoda dialogue here. Panenge paakutendererwa paya vanhu voenda neuwandu hwavo vonotaura kuti vanoda kuti havadi, asi musanoudza vanhu. Tabva ikoko zvaonekwa kuti zvabva kuvanhu ndezvipi, panogona kuitwa referendum. Yes no referendum. Zvino referendum iyi nekuti machechi ndo atanga kuuya nepfungwa yavo, macivic society ndo atanga kuuya nepfungwa yavo yedialogue, ndo vachati tungamirirai pacampaign yereferendum. Isu tinongotera katichisapota kaisusu, tichisapota machechi edu, tichisapota civil society organizations yedu, yonzi yes no referendum. Ndo zvinogona kuitika munyika muno. Zvino zvimwe zvacho ndandisingakwanisi kutaurira vamwe wangu kuleadership uku, nekuti unoti mukataura chimwe chinhu chobva chato musati mambodzika
last step iye zvinenge zvatosvika kumuvengi kudhara because kune vamwe vedu vasina kubata hana dzimwe dzendo ndaakutaura ndadzoka pandoda kuvimbisai ndechekuti pane zviri kuitika muzimbabwe. Ndakazonzwa umwe munhu akuti wadaidzwa namunangagwa paheroes ndandakazvigarira kai ndongoona ndakudaidzwawo ndambodaidzwa paya zvikanzi wadaidzwa namunangagwa anga achidei ndikati it is between the two of us muchazoona zvinenge zvaakuitika asi ona kuti imimi hamusimi madaidzwa saka muchazoona zvinenge zvichiitika. Taakuenda kucongress wanamai nanababa, taakuenda kucongress. Congress yedu iri kuitwa in terms of the constitution yeMDC. Saka kana tapedza mastructures edu ndichatara zuva recongress, remain congress yedu. Zuva iri ticharipa riri 1 month from the date ratinoannounce kuitira kuti ari kuda kukambena chiposition chipi zvacho taakumupa mwedzi iwoyo wekufambira vanhu achikumbira rutsigiro. Zvino hapana patiri kuti haubvumirwe pakati haubvumirwe pakati kana paupresident kana wazviyerawo pachikero uchiona kuti unokwanisa kuisawo heti yako ipapo. Asi tine mitemo miviri. There are 2 golden rules dzandaseta iniwo. Number 1, paunenge uchienda kunokambena paya taura nezvako iwe zvauchaitira musangano. Usataura zvevamwe, usanyomba vamwe, usataura kuti ninge ane mahobi, ninge wazodii. Taura zvako iwe. Kune vanhu asina chekutaura nezvake anoda kukambena nezita ranhingi. Isu muMDC tiri kuzviramba izvozvo. Enda kana uri sadhagi wobva wati ndivhoterei, inini ndakura mumusangano, ndandiri spokesman kai ndakavhoterwa ndichibuda mujeri, 10 days after jeri ndikavhoterwa mubaba fields. Ndobva ndabvapo ndobva ndaita inonzani secretary general, ndobva ndarowa mwe chimwe chikomba musuya right chakabuda mututu ndobva taronga zvataironga nana baba tsvakirai zvaanamera zvanachi maelectoral reforms ndisi takavaudza muzimbabwe muno. Musakanganwewo zvekuti ndini ndakanyora constitution yenyika yacho, handi ndini kutaura nezvanguka. Ndobva ndataura kuti kwete muri kuyeuka here kuti atinetsa takaita supreme court. Ndisi takaifunga tiri pavillage ini munyanga tichironga jeje mutende iro rikabuda tikahwina parliament. Ndisi takaronga ipapo wakatiendesa kumakoti tikatungamira magweta edu tikanowarowa macases 23 cases out of 23. Tikabva ipapo tikaronga dende rekutora harvest house. Iko zvino tine harvest house yedu. Tikatora political parties fund. Iko zvino tine political parties fund yedu. Ndiri kutaura zvangu. Kwete kusvika ndoti munoziva kuti zumba haiti. Hai musangano wa arambwa nevanhu. Iwe wadiwa here. Ini ndapinda paelection ipiwo naye wabereka. Ini pamaby-election makamboonawo zita rangu. Vamwe vacho mufunge zvenyu. Vakabva vati isu hatisi kuda kuisa picture yapresident. President anotidyisa. Papaitawo vashoma vakangoti isu toisa hedu. Zvino mukatarisa umwe akaramba kuisa picture yapresident akaita mavhoti 65 constituency yese. Umwe akaramba kuisa president akaita mavhoti manga 50 ani hamene. Umwe akati mune 40,000 voters anga ari pasi pe 100. Zvino vamwe vafana nganditaura vasingagari kunoku, ndikataura vekunoku mukazoti mucheka hanzu mufana wangu akati blood is thicker than water. Ini picture yamukoma handisii.
ndokubva aisa pikicha yangu kumfakos akaita 250 votes. Iwe hauna kuisa zita right. Mudhara Maruza anga asina kana shangu. Marudza anga asina kana shangu, anga asina chekufambisa, akaita 300 votes. Nekuti akati president ini ndipe mapicha ndikunonamirawo, akaita 300 votes. Saka arambwa nevanhu ndiyani. Wobva wanzwa wamwe munhu futi achitaura dambudziko riripo, hey, tiri kunzi hatisi kutuka zanu. Hatisi kutuka zanu. Zvino wasungwa muromo here? Uri mukuru wemustanding committee, uri munational executive, tukakatizwe. Uda kutanga waita president kuti uzotuka uri pauri ipapo. Iko zvino kwaChamisa ari kujeri hasi Chamisa ndiskala. Itakasa skala tione. Tuka tinzwe. Papo! Wozva umwe kuti no. Election ida hatikudiwa nevanhu. Ane basa rekugadzira election strategy paconstitution yedu ndiwe. Ane basa rekutarisa candidate selection ndiwe. Ane basa rekugadzira discipline muparty ndiwe. Tafoira woti ndini. Zvino ini ndiri kutaurawo, takuda kuenda iko kuyaka. Inini ndiri kuti hongu musangano wanga waparara. Hongu hatina kuita zvakanaka muelection. Hongu hatina kugona kuita sell a good idea yedu kune vanhu zvakanaka. Hongu hatina kuita zvakati, hongu hatina kuita zvakati. Reason ivo vari kuti ndi president. Ini ndiri kuti reason is the team. Give me a better team. Yes. Basa ra president wabereki, basa ra president ndere kufunga. Zvino ini ndofunga ndademonstrata kuti kufunga ndinofunga. Zvino kana wafunga uine vanhu vaunogara navo makurukota ako, ndo vanozoti uyu weorganizing unoita ichi, uyu chairman wogadzira election strategy, uyu woitawo zvakati, uyu woitawo zvakati. Haungati uri president une vanhu vako wotanga kuita chese iwe. Saka I need a better team. I'm begging you. Ndikuda team yekuti tikati takuenda nyangwe tikambodona, we fall together. When we rise together. When we cry together. When we laugh together. When we feast together. Those zvinoita team izvozvo. Kwete kuti mangoro wakachipakira wakubatsira vavengi kupedzisa pati. Hatichadi vanhu. Your golden rule number 1. Taura nezvako iwe. Golden rule number 2. Ndeyekuti taramba watungamiri wekuti anoda kuvhoterwa kuitira kuti ahwina otora party, otora harvest house, onopa kamwe kapresident keimwe party. Takatambudzikira harvest house. Wafana wana Benia vakanga vari kuwachita zvibhakera kuharvest house. Wana Mucheka Hanzu nevamwe vese wafana vaya vakanogara vakaita bharak tichisafeguarda muzinda waMorgan Richard Tsvangirai. Zvino ini I cannot imagine, and I don't think you can imagine, harvest house yakapendwa yellow. Anditika nada kamarada. So ipapo ndio golden rule number 2. Kana uchida kuita president we MDC ugotungamira musangano sekusiwa kwakaitwa naTsvangirai fair and fine. But kana uchida kuti utore ugozopa vamwe mapati kwete hauitore. Ndokunika namaya ndo chete marules acho ari 2. Taura nezvako iwe, usatengesa musangano. Saka